murume unoyu haunyeperwi. Udzari paseri pakuti haanyeperwi. Murume unoyu ukamunyepera, Mwari wake unotsamwa. Haadi kunyeperwa. Dai kwanga kuri kunzi imi mabuda pachena ndingadai ndakubatsirai, ndakubvunza kekupedzisira makambodyisa murume here? Ndinenge feeling kandongonzwa ndichifamba so. Ndichinzwa kuti norokwata. Ndofila unge Undertaker. Ameno kana makambozvinzwawo kuti vanhu vanenge kutarisa kavanoita pasi so. Makadi mama. Tiripo makadiwa prophet. Imi munongokotsera boy here ungokotsera. Handitozivi kuti chii prophet. Mechingorara. Handitozivi kuti chii. Mukazopedzeka zonyanya adziite ka. Unoti wakagarapo uchingokotsera munhu waMwari achiprofita. Woti uri kufamba mukombe urongorara. Unopfuudzwa ka. Kana uri makombe unorara. Zvino muri kuenda kubasa? Ndakadzingwa nenyaya yokukotsera iyo. Mutotaura ngemunhu utorara zvishingwa. Mazandi ndafunga patakamboshanda kuLion Matches. Night shift. Ndopandakanyatsoona kuti unokotsera uchifamba. Munoziva kuti kana uri panight shift unogona kurara uchifamba. Kunopinda mutoilet so ukangogara chete. Unogona kutodzikamura ipapo. Saka vekubasa vana wokunzwisisai vakati chii? Vana vakatondidzinga, vakatidzokerai kumba munonyatsorara. Maita basa rei? Ndaiticha. Kupi? Ruwa ma-ECD. Imagine wakagara so kuti vana tuma-ECD toyatoti memu mukai vakarara. But vakawanda vatori nedambudziko rekukotsera. Kana wakagara panapa, kana kuti wakanitarisa uri pauri pafoni pako chero kumba paTV, ndiri kuganhura mweya yekukotsera nezita raJesu. Mufanira kungokotsera. Zvino imi makambodyisa murume here? Kwete. Ndiri kunzwa kuda kutomoka boys rangu. Ndikuda kuti ndikubatsirei mother. Pandoda kuti muteererese. Kunoko mauya kuimba yaMwari. Mauya kuzoona murume unoyu haunyeperwi. Udzari paseri pakuti haanyeperwi. Murume unoyu ukamunyepera, Mwari wake unotsamwa. Haadi kunyeperwa. Dai kwanga kuri kunzi imi mabuda pachena ndingadai ndakubatsirai, ndakubvunza kekupedzisira makambodyisa murume here? Ndine imwe powder yandakambopiwa so. Powder. Hazvinetsa kungovhuma kuti ndakambopiwa powder zvatopera ka. Nai vafa here kuti vabvuma? Kuvarume vangodyiswa hobho panapa. Ndichipedza kana paine murume ari kufunga kuti akadyiswa ndoda kuti muzoita line up ndikurudzisei. Wese anenge achisuspekta kuti akadyiswa. Ndichipedza naava uyai muite line ndikurudzisei. Mbomirai ndipedze navo muchauya. Mother, imimi pamuno pakura chikafu chenyu, am I correct ndikati munopakura uyu pake maplates enyu akasiyana, murume anodyira make menyu? Ndizvo here? Todya pakasiyana-siyana. Pakasiyana-siyana. But maplates amunopakurira akafanana here tikanga takamatarisa?
Bongo akafanana. Itype yakafanana. Bongo. Munozana kuzvirova chibhakera. Kuzvirova chifight kuface. Wanyatsopiwa powder yako kuti udyise munhu wako aite dununu zvakanaka. Wonoisa powder but ndiro dzakafanana. Wopedzera wadya iwewe zvawakuda kudyisa munhu wazvidyisa. Imimi ndimakazvidyisa ndosaka mangorara ungezungairwa. Wose makazvidyisa rakazvirova rikajamba. Kune vamwe varume vanodiwa naMwari. Havadyisike. Mukai nyumchembera harisi dhimoni musanyare mukai. Mukai zvenyu. Havapfekedzei vhudzi ravo. So ndakuganura zvacho zvakaitika ndizvo mama. So ndokumbira kuti mungobuda napa kamunonokora ivhu pamunogona kunokora ivhu mudzoke tiganhure musarare. Orore maoko. Nditsvagirewo kana mineral water isina kuvhurwa. Aiwa kamukatora yangu ndokurovai. Yeah, mira ipapa tu. Wapi? Right, vhura ito ni mama. Nobatsire kuvhura mukomana. Yeah. Inongwaiti shoma tosho, nongwaiti shoma. Chisai ivhu imomo. Mubva machera kakomba pasi. Muti handichadyisa futi murume. So zvamuchaita mother iro ivhu iro handimurinotere china kudai so. So ndichakubvumidza kuti muende munorasa mvura yekutanga iyoyo. Mudira imwe. Morasa futi ivhu rinenge richisara pasi. Murasa futi. Kechitatu ivhu iro rinenge rachena. Makagara muservice mopota muchinwa mvura iyoyo. Hamuchazofa makakotsirazve. Zvaright. Kana kubasa makuenda manje. Goodness yendi mesi iriyo Mama tiburet bata mutumwa uponesi. Prophet Freddy, the Goodness and Mercy Ministries vanokuunzirai Restoration Night Muswe Friday 31 October 2025. pa Goodness and Mercy Ministries pakona pa Highland Road na Mshaya Bandi pa number 11403 Mshaya Bandi Road, Glenora B, Harare. Restoration Night pa Goodness and Mercy Ministries. Ngo9 ntambama kuze yiphungwe udzanayi iphungwe mwine munhu wa Mwari Prophet Freddy Pa Restoration Night Muswe Friday 31 October 2025. kuti munzwe zvizere fona ipa 0712 528 kana pa 0778 059 270. Prophet Freddy vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.